Right, inini sasekuru vevanhu ka sekuziva kwenyu kuti I'm always traveling around Zimbabwe handiti. So pane ndichitravel around Zimbabwe ndinotsvaga nzvimbo dzakanaka dzekurara, nzvimbo dzakanaka dzekuti pandinombopararawo inini ndinozoda kuzivisawo imimi vazukuru vangu kuti mukazosvika muguta iroro kana kuti mutauni iyoyo muwanewo pekurara pakanaka. So zvaunoita iwewe kana uchifollow Uncle Saint ukada kuenda somewhere chingouya panapa kana kutondibata kuinbox kuti sekuru ndakuda kuenda kukadoma ndinonorera papi, ndakuda kuenda kuzvishavane ndonorera papi, kana kuti kobulawayo Gweru indobva ndakuudza kuti aiwa kana kuri Gweru enda unorara paSuswe Lodge, kana pari pakadoma enda unorara paLuna Lodge. Now today ndiri muno mumasvingo. Zvandiri mumasvingo ndonombokuratidzaiwo this beautiful place, this beautiful lodge inonzi iyo GreenHouse guest lodge handiti. Pano paGreenHouse vane maservices akanaka and it's a quiet place. I think vanoziva kuRodin, they know very well kuti Rodin kumasuburb kuri quiet handiti, kwekuti uneone privacy yako, unenge kune runyararo chaunongonzwa ishiri chete panze. So ndiri panapa panumber 42 Marula Road handiti, here in Rodin, Masvingo. So what I'm going to be doing on this video, I'm going to be showing you one of my rooms epanapa kuti kana mada kuzouya kuMasvingo muwane pekurara. Asi chekutanga ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa paSaint TV basa richienda mberi. Chekutanga, if you are new on this YouTube channel or on our Facebook page, subscribe or follow handiti kuitira kuti every time when we upload a video you'll be notified. So panapa chekutanga ndofunga muri kuona this is the dining and sitting room area yekuti kana mauya munogona kuuya mogara panapa. This is a self-catering lodge handiti. GreenHouse inopa zvese. So panapa ndofunga muri kuona ndo pekuti mukasvikawo munogona kusvika mombogara apa. Dining table muri kuona yekuti munogona kuuya modi modya. So vachiri kuita zvakawanda, they are still developing this place. Vari kuchinja zvakawanda kuitira zvinhu zvinge zvinonyanyisa kunaka zvichiitirwa imimi. So ndombokuradzai one of my rooms avainawo panapa. Yes, you can come through. Ndombokuradzai one of my rooms avo. So chekutanga, there's a television set handiti. There's a television set in a DSTV, and there's this kekuti munokwanisa kuisirawo zvinhu zvenyu kuti munokwanisa kurongedzera zvinhu zvenyu nepekuisirawo zvamunoisira. This place is beautiful handiti. Also there's a wardrobe yekuti munogona kurongedzerawo hembe dzenyu kana muri kuno for some days munokwanisa kutorongedzera hembe dzenyu. And also every room yepanapa it comes with an insert handiti, ine insert within, so you don't need to go out kunogeza kana kuti kuita rimwe business riya handiti, zvese munongozviitira munomu. And also there's a bed handiti, there is a bed yekuti of course ndo pamune muchizororera. Bed uri comfortable. Ndo pamune muchizororera kana uyaona mai mfana ndo pavanenge vachiitawo rudavado hwavo. Handiti. So guys, ndichida kungokurudzirai kuti kana wauya mumasvingo usashaya pekuvata, uya panapa vane there's enough parking space outside. There is pane garden evergreen handiti. Hakuno pakanaka green paGreenHouse. The color yemba green, so kuti hapatomborasi handiti. Hapatomborasi. Muna Morula ukangoda kuenda paGreenHouse guest lodge unobva watoparatidzwa. Also zvaunogona kuita unogona wabata panhamba dziri pascreen for bookings handiti. Unogona kutobhuka uri kwaunenge uri ikoko Kobulawayo Gweru, Harare, kwaChivi, uchida kuya kunoku unosanobhuka mongozosvika nekutambirwa nekupiwa marooms enyu zvakanaka, motowana pekurara. So zvaunongoita vabate panhamba dziri pascreen ndo deal repekurara riri mumasvingo.
at an affordable price, especially ukatozwaudza kuti ukaona paSaint TV unopiwa nediscount. Ndozvandanga ndiuye ndikuratidzeiwo panapa paGreenHouse muguta reMasvingo, munzvimbo yeMasvingo. Guta here kana is it a city or a town? I don't know. City of Masvingo. Yeah, from Mango Saint TV crew, ndichiti much love.